Ministers on Tuesday affirmed the Broadcasting Services Amendment Bill, under which motorists will be forced to buy radio license before paying their road tax and insuring their vehicles. Chabondoka sanapena mashoko atikuona kuti vanhu vari vachicriticize the government maministers vachita aiwa zvinhu zvavari kuona kuti izvi hazvimake sense anoti bosubscribe olaika on the bell kuti tina vanhu vamunyekwa muchinze. The plan is to raise up to 74 million USD for the Zimbabwe Broadcasting Corporation annually. Information Minister Jennifer Muswere told journalists after a cabinet meeting the cabinet considered and approved the Broadcasting Service Amendment Bill presented by Justice, Legal and Parliamentary Affairs Minister Ziyambi Ziyambi as chairman of the Cabinet Committee on Legislation. Critics say the ZBC is a propaganda arm of ZANU-PF and has failed in its mandate to serve as a truly public broadcaster. It is well and good that they want to support ZBC, but where is the corresponding service charter for ZBC spelling out its responsibility so that we can hold it accountable? It can't be license fees without accountability. Media rights activist Rashid Mukundu said. Domashwa tukona panapa kuti vakomana ava vada kuraise mamillions avada kuti aiwa aende kuZimbabwe Broadcasting Corporation. Tasatambotanga kuti kupinda muno yacho vanhu vanoziva kuti aiwa kuZBC vakomana variko kunyangwe maCEO variko kuZBC aiwa vakomana vekumusoro kana kuti ve the first family. Zvamuri kuona kuti aiwa tichiona this maministers ari in a bid kuda kuraise these millions. Obviously ari kutongoziva kuti mari iri kutoenda kunani, mari iyi iri kutoenda kuna vakomana avo kuti vatongoisa mapockets avo vapfume. Number 2, tuna macritics they are arguing kuti aiwa ZBC yakadivert from its mandate kuti ikwanise kubroadcasta to the public zvinhu zviri zvechokwadi, zvinhu zvisingafavhi rimwe group ichiandamana rimwe group. Vari vachikriticize vachiti aiwa this is not possible, noda kukuti aiwa this ZBC information imwe inotipa aiwa inenge iri biased. Mashoko ari kubuda takwa nemacritics panapa. Kuti mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Bina kume section medu musano subscribe or like, turn on the bell icon.